While Zimbabwe quarrels with Zambia, United States donates aircraft to Botswana military. Ashperi moshe mrezi mafusa moza kuti aiwa Zimbabwe ne Zambia vaskwira ndo kuti idi Mnangagwa kwenda ku Russia and ma complaints ema insecurities ndo kuti United States ilikuisa military aid munyika yeZambia. Tiri kuona kuti Botswana receive military aid kubva kuna United States. Amene tuma insecurities acho chasvika kupi. Tichiona kuti aiwa United States itoramba ichita investments ayo military mu Southern Africa. Sambira mashuka ne gwa the news hogs kuti bo subscriber ulaika wotina on the bell icon. Chipinda vanyora vachiti at a time when there are serious growing concerns by Zimbabwean leader about Southern Africa becoming a theater of geopolitical maneuvers between global powers, polarizing relations in the region. Botswana, the Southern African Development Community SADC headquarters, is deepening its ties with the United States, considered an enemy in Harare. The US Army said the planning conference ran from 18 to 21 June and marked the culmination of preparations of the joint military exercise, which is designed to increase cooperation and interoperability between the two nations. Tunaona kuti aiwa United States itosa military aid yayo munyika yeBotswana. Ashperi mushe muri Zimbabwe amona kuti idi Mnangagwa achizoita ma insecurities here kana kuona as if aiwa ari kuuya achithreatenewa. Tipotidze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pe United States inoisa military aid yayo kana kuvatengira kwavari kuita military equipment munyika yeBotswana. Tudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pe chitwe chipinda comment section medu. Subscribe, kulike, turn on the bell icon.